Hallelujah. Glory be to God. E, tinokudza Mwari tichitenda mese nekuuya kwenyu. E, ndinonamata ndichikudza Mwari zvikuru with this opportunity. Ah, inini ndinonzwa udzamu neuremu hwekumira pamberi penyu. Vanhu vaMwari vasanangurwa vaMwari. Haleluya. Handichiite chinhu chidiki mbichana. Handizvidze. Pane song inotaura kuti handizvidzi izvi zvinhu. Handizvizvidze kana mbichana. Kumira pamberi pevatsvene vaMwari. Ndinoona ndisina kufanira. Ndinoona ndiri mwana mudiki zvikuru panyama nepamweya. Asi Ishe vaite kuda kwavo. Eh, ndiri kuremember ndichiudzwa nekuda kwemharidzo yanhasi kuti vanhu vangu uvadzidzise zvakati. Ngativhurei mabhaibheri edu kuna Genesis. Mharidzo yacho yakareba. E, dai Mwari vatiregerera. Ndinowanzoti tichaita short service. Kazhinji ndinoti hatisi kutora long time. Then sometimes ndoona topedzisira tazotora longer time than I expected. But nhasi Ishe vatinzwire ngoni, kana kuine vane kwavari kumhanyira, dai Ishe vakupai patience takwanisa kuenda through what God wants us to learn today. Hallelujah. E, nhasi mweya waMwari wafunga kutidzidzisa nekuda kwaJacob. Handei kuna Genesis chapter 29. Kana Ishe vakatinzwira ngoni tichakwanisa kupedza because pakabatanidzwa nyaya nhatu. Haleluya. So depending nekufamba kwenguva yedu pamwe ndichadimbura message yacho because ndakaipiwa yakareba. Haleluya. Takatanga kudzidziswa kubvira Jacob achitiza mukoma wake Esau kusvikira paanozosangana naye. Haleluya. Nezvakaitika zvose pakati ipapo. Dai Ishe vatiropafadza vakwanisa kuti tinzwisise zviri kutaura mweya waMwari. Neniwo wacho dai Mwari vandibatsira ndakwanisa kududzira zviri kutaurwa nemweya mutsvene waMwari in the manner that it was given to me. Haleluya. Tisingatambise nguva yedu tingaverengerwe kubvira pavhesi 1. Genesis chapter 29 verse 1. Yeah. Musoro weshoko unoti Jakobho kwaRabhani. Yes. Jakob verse 1. Jakobho akasimukako akaenda kunyika yavanhu vamabvazuva. Akatarira akaona tsime kusango namapoka matatu amakwai awete pasi pariri. Nokuti vainwisa mapoka avo patsime irero. Pamuromo wetsime irero pakanga pane ibwe guru. Haleluya. Haleluya. Amen. Hey, nyaya yacho inotanga yakatopika kudhara. Jakobo anosvika patsime remvura. Tsime remvura rinomwiwa nemakwai. Haleluya. Ndoda kukorokotedzai mese, ndambokukorokotedzai before, ndakukorokotedzai zvakare kuti muri makwai. Haleluya. Asvika patsime, tsime rekumwa mvura. Haleluya. Makwai aMwari. Ndosaka ndandichiti ndine chityiso, ndinozviona ndisina kufanira because makwai aMwari haasi makwai angu, makwai aJehovha. Haleluya. Zvino makwai aya abva kudanga kwaanga ari akauya patsime, tsime remvura. Takadzidza muministry muno, taakuziva kuti kana kuchitaurwa nyaya yemvura ishoko raMwari. Saka kana tichiti makwai auya patsime, makwai auya kuzonzwa shoko raMwari. Haleluya. Saka hanzi but tsime iri matsanangurirwo arinoitwa hameno kana mazvinzwisisawo because ini handisati ndamboona tsime rakadaro before because isu matsime atinoziva tinoziva kuti tsime ukasvika pariri unonodongorera woisa chijagi chako kana chitini chako chemvura kana bhaketi. Haleluya. But mukanzwisisa tsime iri riri kutaurwa, dzokororai toda kunzwa kuti tsime iri rakamira sei. Verse 1. Jakobho akasimukapo akaenda kunyika yavanhu vamabvazuva. Yes. Akatarira akaona tsime kusango. Namapoka matatu amakwai awete pasi padiri. Yes. Nokuti wainwisa mapoka awo patsime iroro. Pamuromo wetsime iroro pakanga pane ibwe guru. Haleluya. Pamuromo petsime pakanga paine ibwe guru. Haleluya. Isusu tinoziva kuti vanhu vakasiyana siyana vanotanga machechi avo nemaministry avo. But my friend, kana uchindidedza kutsime risina bwe guru, forget it. Haleluya. Nekuti tinoziva kuti Ishe Jesu Kristu ndiro ibwe rakaraswa nevavaki rikazova musoro wekona. Ndiro ibwe rakanzi Mozisi. Mozisi vanhu vachema, vari kuda mvura, vanhu vanzwa nenyota, havana vhangeri. Zvino vhangeri ndakudza Mozisi kwauchonoriwana. Ratidza vanhu vangu kuti vhangeri richawanikwa kupi. Mozisi, tiri mugwenga, tiri murenje, asi uchaona pane ibwe. Haleluya. Ipapo paibwe ipapo pachabuda mvura. Haleluya. Saka zvandinongogara ndichingotaura vhangeri ndiroro rekuparidza Ishe Jesu Kristu. Shoko raMwari chairo kana richipiwa revelation rinofanira kunongedza kuna Ishe Jesu Kristu. Hey, tikangoverenga vhesi iyi tikaenda kumba zvakatotiringana izvozvo because tatodzidziswa ipapapa kuti kana makwai achida kumwa mvura anofanira kutsvaga tsime asi pamuromo petsime panofanira kunge paine ibwe guru gospel chairo nderaishe jesu kristu kereke chaiyo inofanira kunge inaishe jesu kristu pamukova You are wasting your time kana muchitanga maministry enyu muchiisa madoctrine enyu muchiisa handi mazuva ano akuita hanzi maconstitution vogara pasi voita brainstorm vakadzi nevarume votanga kunyora pasi zviri mupfungwa mavo haleluya that's how churches are formed these days but kereke yamwari yakazodzwa nemweya mutsvene wamwari inoziva kuti kereke inofanira kunge iri tsime rinobuda mvura haleluya zvino zvairi tsime rinobuda mvura panofanira kunge paine ibwe guru pamuskova haleluya tofanira kugara tichitsvaga ishe jesu kristu tofanira kutungamirwa naishe jesu kristu tikasatungamirwa naishe jesu kristu we are wasting our time in this generation and the generations to come nyange pandinozotorwa namwari whoever achatungamirawo kereke ino achienda kumberi anofanira kuziva kuti pamberi pemusuwo wetsime rino pane ibwe guru hatisi kutsvaga rimwe tsime rakasiyana neiroro tiri kuda tsime rakavharwa neibwe guru nekuti kana tichida mvura tinoziva kuti tinototanga tatoenda paibwe ndosaka tichitanga nekunyengetera ndosaka tichitanga nekunamata haleluya because tinofanira kutanga taenda pana ishe jesu kristu handei pamberi Verse 3 Ndipapo pawaingana mapoka ose. Yes. Zvino waikungurusa ibwe pamuromo wetsime. Yes. Wakanwisa makwai awo, wachidzoserazve ibwe pamuromo wetsime paugaro hwaro. Haleluya. Tinofanira kuziva kuti kana tichida kumwa mvura tinotofanira kutanga takungurutsa ibwe. Kana tapedza kumwa mvura todzorera ibwe. Hei, tinoenda kuna Ishe Jesu Kristu kana tichida zvishamiso. Kana zvishamiso zvaitika, todzorera mbiri kuna Ishe Jesu Kristu futi. Ndosaka achinzi is the Alpha, he is the Omega, ndiye kutanga, ndiye kuguma. Zvinofanira kutanga naye, zvichipera naye. Ko kun'anga maakuzotsvagei? Ko kumasvikiro maakuzotsvagei? Kuzviporofita zvisinganzwisisike maakuzotsvagei? Chiporofita chakatukwa kana chisina mweya mutsvene waMwari. It should start and end with Jesus Christ. Anything chisina Ishe Jesu Kristu chakatukwa. Muministry muno taakuziva kuti mweya mutsvene waMwari ndiye Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Hazvibve kwandiri zvinobva muBhaibheri. Zvese zviri kubva paibwe. Haleluya. Hanzi vakaziva kuti vanokungurutsa ibwe. Ende kana vapedza vodzora futi ibwe. Everything starts and ends with Jesus Christ. Handei kumberi. Toda kumhanya because tichaita kana 3 machapter nhasi. Verse 4. Jakobho akati kwavari, Hama dzangu, mabvepiko? Ivo vakati, Tabva Harani. Iye akati kwavari, Munoziva Rabhani mwanakomana waNahori here? Vakati, Tinomuziva. Akati kwavari, Wakafara here? Ivo vakati, Wakafara hake. Hoyo Rakeri mukunda wake wouya namakwai. Akati, Tarirai, achiri masikati makuru, nguva yokuunganidza zvipfuyo ichigere kusvika. Nwisai makwai mugondoafudza. Ivo vakati, Hatingagoni kusvikira mapoka ose aunganidzwa pamwe chete, ibwe rikakunguruswa pamuromo wetsime, ipapo tinonwisa makwai. Haleluya! Hei, muri kunzwisisa here nyaya iri kutsanangurwa panapa? Hanzi vakasvika akavabvunza kuti munoziva here Labhani? Haleluya! Hei, nyaya iripo ndeyekuti nyaya dzematenga idzi unofanira kuzikanwa kumatenga. Unofanira kuzikanwa kumatenga because kana mauya muchiti imi muda kutaura shoko raMwari, tichakubvunzai kuti munomuziva here Ishe Jesu Kristu? Haleluya! Kana mharidzo dzenyu dzisingataure Ishe Jesu Kristu, takatopesana. E, munoita mubatanidzwa wenyu wemachechi akasiyana siyana muchiita mafellowship, but kumafellowship kwenyu uku kana musingazive Ishe Jesu Kristu hatitowirirani. Musi weThursday ndakasangana nemumwe mudzimai akapaka motikari yake pasaidi neni, ndobva ada kundiparidzira shoko raMwari. Saka inini sezvandinoita mazuva ese, ndikasangana nemunhu anozviita munhu waMwari, ndinoda kumbotanga ndamunzwa kuti anoti chii. Ndobva atanga kundibvunza kuti are you born again? Are you Christian? Do you know Jesus Christ? Akanditi I want to lead you to the Lord. Ndo mashoko aakataura. Akataura nechirungu. Zvikanzi I want to lead you to the Lord. Ndikati inga uri munhu akanaka stereki. You want to lead me to the Lord? Ndikati okay, go ahead. Lead me to the Lord. Akatanga kutaura taura zvaanga achitaura, zvikanzi ndiri kumhanya izvi neizvi. Ko madii tazotaura paWhatsApp? Ndichazoda kuti ndokuinvitai kuchechi kwangu, kana kuti ndozouya kumba kwenyu ndokutendeutsai. Ndikati wo muda kunditendeutsa? Zvakanaka, taura henyu. Haleluya. Ndichida kunzwa kuti anoenda kupi. Mweya waMwari ndobva watotanga kutondiratidza kuti mukadzi uyu ndipastor, anoenda kwaPastor Chris, anoenda kuChrist Embassy, nekwakati nekwakati nekwakati. Ndobva ndangosekerera zvangu ndikanyarara. Haleluya. Ndikati rega ndimbonzwa kuti anosvika kupi. Apa inda kutorangarira manje kuti munhu uyu zvichida pamwe mweya waMwari watoda kumubatsira. Rega ndione kana akarasika, ndione kurasika kwake, ndizwe kuti anoriduridzira sei vhangeri. Panofanira kukwazisanwa kwokunzi unomuziva here Labhani? Zvonzi tinomuziva, anorarama here? Akamira sei? Hei, ndakazoti ndangomushamisa ndikamuudza ndikati oh, saka iwewe uri pastor kuChrist Embassy, unoteera Pastor Chris. Akarohwa nehana. Zvikanzi how did you know? Who told you that? Ndikangoti no, ndangofungidzirawo. Zvikanzi you know, this is interesting. All right, you know what, I'm going to come back tozonyatsotaura. Iwe ndiri kuona kuti ndofanira kutendeutsa. Ngati no, it's okay. Ndakamumirira achauya. Anga ambondibvunza kuti uda kuti ndiuye ikoko here kana kuti ndiuye ikoko. Saka inini ndakazofunga ndikati no, ndichamuti uya kunoko. Haleluya. Paanouya achida kutaura nyaya yake, achawana tiri panapa. Ndamutumira location, ndomuti thank you pastor for coming, please sit down. Tochimupa vhangeri chairo manje. Tochimudzidzisa kuti mvura kana iri mvura chaiyo hatingoende kumufuku, tinoenda patsime rine dombo rine ibwe guru ratinokungurutsa, totora mvura, kana tapedza todzorera bwe. Haleluya. Hanzi akavati saka makwai toita sei? Zvikanzi chimbomira, nguva isati yakwana. Haleluya. Amene kana manzwa zvana ndichinzwa. Zvikanzi nguva isati yakwana, imbomirai. Tichazoti kana nguva yakwana, makwai ese akwana, ibwe ndo parichazokunguruka. Muri kuzvinzwa? Iyi yakaitori prophecy kudhara iyi. Iri kutotaura kuti nguva isati yakwana. Haleluya. Kana yakwana nguva, muchariona ibwe rakuuya rakagara pachigaro. Haleluya. Ndine mumwe munin'ina wangu ari kuZimbabwe, anditumira message makuseni achindiudza kuti Pane zvandaa ndichiona zvakati zvakati zvakati. Ndikamuti don't worry, haisati yasvika nguva, asi zvichaitika. Haleluya. Ndikati it's not a mistake, ari kuuya Ishe Jesu Kristu. E, anga arota zvaarota zvaanga achinetsekana achida dudziro, but tina tamupa dudziro manje nekuti hatiite basa rekuspenda time tichingowesta nekupa vanhu dudziro. Tinopa shoko raMwari. Asi ndanzwisisa hangu zvaarota zvacho kuti zvazvichirevei. Anga achingoyambirwa naMwari kuti nguva yakuswedera, uye kana nguva yaswedera zvichafamba sei, nekuti Ishe Jesu Kristu vachauya ende vanhu vachabuda zviri mavari. Ndozvazvichireva zvaaona zvacho. Haleluya. Ndikamuti don't worry Tatenda, e, tichazotaura nyaya iyoyo, but iwe uchingonamata chete, because zvanga zvichiratidzika ndezvekuti Ishe Jesu Kristu kana vaakuuya, umwe neumwe achabuda zviri mukati make zvicharatidzika. Haleluya. Nekuti zvino izvi tiri kuona vanhu panyama, asi chazosvika takuonana pamweya chaipo. Vakaipa vakaipa, vakanaka vakanaka. Handei kumberi zvedu. Verse 9. Wakati achataura navo, Rakeri akasvika namakwai ababa vake. Yes. Nokuti ndiye waiva mufudzi wavo. Zvino Jakobho wakati achiona Rakeri mukunda waRabhani, hanzvadzi yaamai vake, Jakobho akaswedera akakungurutsa ibwe pamuromo wetsime, akanwisa makwai aRabhani, hanzvadzi yaamai vake. Jakobho akasveta Rakeri akachema kwazvo. Jakobho akaudza Rakeri kuti iye ihama yababa vake, mwanakomana waRibheka. Ipapo iye akamhanya akandoudza baba vake. Rabhani wakati anzwa mashoko aJakobho mwanakomana wehanzvadzi yake, akamhanya kundosangana naye. Akamumbundira, akamubundikira, akamusveta, akamuisa kumba kwake. Iye akaudza Rabhani zvinhu izvo zvose. Rabhani akati kwaari, Zvirokwazvo uri fupa rangu nenyama yangu. Akagara naye mwedzi wose. Zvino Rabhani akati kuna Jakobho, Ko ungandibatira usingapiwi mubayiro, nokuti uri hama yangu here? Ndiudze kuti mubayiro wako ungaweiko? Zvino Rabhani wakanga ana vakunda vaviri, zita romukuru rakanga riri Rea, nezita romuduku Rakeri. Rea wakanga ane meso akaneta, asi Rakeri wakanga akanaka kwazvo. Ee, Rea anga akashata, asi Racheri anga akanaka. Enda henyu mberi. Verse 18. Zvino Jakobho wakanga achida Rakeri, akati, Ndichakubatirai makore manomwe pamusoro paRakeri, mukunda wenyu muduku. Rabhani akati kwaari, Zviri nani kuti ndimupe iwe, ndirege kumupa mumwe murume. Gara hako neni. Haleluya. Sorry, ndiri kuedza kuda kumhanya kuti nguva yedu tisapererwe nenguva. Pane zvidzidzo zvakawanda. I think dzimwe idzi mharidzo tichatozombodzidimbura tomboita mazuva ekuti tichaita mharidzo apapa neapapa neapapa tichinyatsowana revelation. Haleluya. Amen. Sekurohwa kwaitwa Ishe Jesu Kristu. Kuna vamwe vasingazivi kuti kurohwa kwaitwa Ishe Jesu Kristu yanga itori prophecy yekuratidza zviri mumweya zviri kuitika. Haleluya. Nekuti chiwepu chaiuya chichirova, chaicheka nyama. Haleluya. Chichicheka musana wake. Koi mamusi kuziva here kuti chingwa chiri kumhedurwa ichi? Haleluya. Saka kana tichiparidza shoko raMwari, tiri kumhedura chingwa kuti umwe neumwe awane pisi yake. Haleluya. Saka hanzi Jakobho akaenda kunogara kumba kwaRabhani. Rabhani akati, uya, don't worry, chipinda mumba mangu ugare neni. Zvikanzi, saka iwewe toita sei? Ndobva Jakobho aona kuti pamba apa pane vanasikana vaviri vaakaudzwa naLabhani kuti ndine vanasikana vaviri. Jakobho ndokutarisa vanasikana vaya vaya manje, ndokuona Rachel, ndokuona Leah, ndobva ati, Rachel akanaka vakomana, ndoda hangu Rachel. Rachel ndogona kumushandira 7 years. Hey, mwana anga akanaka yeye. Ukaona mwana wekuti munhu anoti ndinokushandira for 7 years ndisina kana sendi randinoisa muhomwe, zvese zvandiri kuita zviri kuuya muhomwe mako, ndichimukira every day. Haleluya. Kunaka kwaRachel ikoko. Apa Leah akanyangara. Hey, ndinombonzwa vanhu vachitaura musi weSaturday, ndine vanhu vandaidzidzisa kuti there is a lot of things that people are being taught. Gospel riri kuparidzwa mazuva ano harisiriro. Vanhu vari kuenda kumachechi kumatsime emifuku kwavanoudzwa zvinhu zvekuti vanofunga kuti ishoko raMwari but harisi shoko raMwari. Unonzwa mufundisi achitaura kuti hakuna vanhu vakashata. It's a lie. Bhaibheri rinotaura kuti vakadzi vakanaka nevakashata variko. Remember kuna Jobho kwakataurwa kunzi Mwari akamupa vana vakanaka vekuti hakuna kuzomboita vasikana vakanaka sevana vaJobho. Saka Jehovha anotoona kuti uyu akanaka uyu akashata uyu. Haleluya. Sara anotaurwa futi nekuda kwekunaka kwake. Kuti Abraham aiti kana achipinda munyika aitotaura kuti iwe usaudze vanhu kuti uri mukadzi wangu iwe ndinourayiwa. Haleluya. Tingapererwe nenguva tichitaura vakadzi vakanaka. Zvirimo muBhaibheri. Nyaya iripo chete ndeyekuti tisazosvora vamwe nekuti havana kunaka kana kuzobatirira pakunaka kwemumwe kana asina utsvene hazvirevi chinhu. Haleluya. Because shoko raMwari rinotaura zvakafanana negold ring yaiswa panguruve. Haleluya. But chaida kuratidzwa apa Mwari vaida kuparidza nyaya yeOld Testament neNew Testament. Because Leah is the New Testament. Rachel is the Old Testament. Hallelujah. Old Testament yakanaka. Kana uchiitarisa nemeso yakanaka. But haina upenyu. Hallelujah. New Testament ine upenyu. Dai tatine nguva ndingadai ndakupai kana mavhesi even kuna ana Apostle Paul vachitaura nenyaya iyoyi futi. Vakazomboiparidza. Hallelujah. Rachel akanaka kumeso ukazvifunga so uchiona munhu achitaura kuti handidye nguruve zviri healthy kusadya nguruve munhu achitaura kuti no isu tiri masavadha tino tiri mavegetarian nekuti Daniel aidya mavegetable akava wise akasimba mobva atopindawo mazviri motopinda mureligion iyoyo ndezvaracheri izvozvo zvinogumira kunyama hazvisvike kumweya. Haleluya. Ameno kana muri kunzwisisa nyaya yacho. Liya nekushata kwake ndiye ane upenyu. Racheri nekunaka kwake haana kwaanokusvitsa. Hama yangu ungabata masavadha ese every Saturday zvichinonzi foni yake havadaire foni musi weSaturday. Kunaka kwaRachel ikoko. Haleluya. Kune vanhu vanoita mabasa like Old Testament. Ukatresa mafambiro avo, they are so well mannered. They have good manners, vane tsika dzakanaka, but havana ruponeso. Mweya waRachel. Uchitarisa vakapfeka sutu baba ivavo so, unoti yes, ndazowana brother manje. Amai ava vakasunga dhuku ravo. Haleluya. Dai mukereke maMwari tisawanikwe vanhu vekuti vanopfeka masutu but vakasviba mumwoyo. Vonzi mai ava vachisunga dhuku ravo vosunga dhuku but mumwoyo makasviba. Ukavaona achiridza keyboard kana gitare kana drum kana ameno mainstrument mamwe atichazopiwa naMwari. Zvichida pamwe tinanga taane nemabhosvo. Amen. Haleluya. Ngatisava ana Rachel. Nekuti Rachel haana kwaanosvika. Ko imi muri kukanganwa here kuti Rachel ndiye amai vaBenji? Muri kukanganwa here kuti Benjamin ndiye akazotipa Sauro? Haleluya. Ko muri kukanganwa here kuti amai vaLeah ndiye amai vaJudha vekuzotipa David? Imi hamusi kutoona kuti zvaRachel hazvina kwazvinosvika. Umambo hwaRachel haupfuure kana 2 generations. Sauro anongodzedzereka dzedzereka opedzera arabwa naMwari. Hazvisvike kure. Asi umambo hwaDhavhidhi nanhasi huchiri kutonga. Ishe vari kuparidza nyaya yeOld Testament neNew Testament. But zvinoda mweya waMwari kuti vanhu vazinzwisise zvinhu izvozvo. Haleluya. Saka akabvuma hake akati ndoshanda 7 years. 7 is the number of perfection and completion. Tinogona kuti iri kumirira upenyu hwese. Shuwa shuwa ukada kushingirira kushandira Rachel unogona kushanda upenyu hwese nembabvu but pasina chimuko. Pasina chabuda. Kuna Mwari onzi endai kwamaiitira mabasa enyu. Handikuzivei. Handei kumberi. Yes. Rabhani akati kwaari, Zviri nani kuti ndimupe iwe nekumupa mumwe murume. Gara hako neni. Jakobho akamubatira makore manomwe pamusoro paRakeri. Asi akava samazuva mashoma kwaari, nokuti wakanga achimuda. Yes. 21 zvino Jakobho akati kuna Rabhani, Ndipei mukadzi wangu, nokuti mazuva angu asvika kuti ndipinde kwaari. Haleluya. Muri kuona nyaya iripo? Hanzi kana munhu uchida chinhu mazuva kana nguva anoita mashoma. Ukaona munhu akagara muchechi achitarisa time kuti eyi mufundisi uyu. Eh, haa moyo wako hazvipo pazviri. Shuwa shuwa kana moyo wako uri pazviri. Ini ndakambopinda mune service imwe yakatanga makuseni ikasvika manheru. Handisi kuti tofanira kudaro everyday. But ndiri kuedza kuda kutaura kuti kana moyo wako uri mazviri hazvikurwadze. Akashanda Jacob 7 years achifara because it was a labor of love. Pa 7 years apa hapana zuva raakamboti hey ndaneta because aishandira chaanoda. Haleluya. Ndobva ati mazuva akwana kuti ndichizopinda kwaari, chindipai mudzimai wangu. Haleluya. Handei pavhesi 22. Rabhani akakoka vanhu vose woko akaita mutambo. Yes. Zvino kuzoti ava madeko akatora Riya mukunda wake akamuisa paari. Iye akapinda paari. Yes. Rabhani akapa Riya mukunda wake Zilpa murandakadzi wake kuti ave mushandiri wake. Yeah. Zvino mangwana akaona kuti ndiRiya, akati kuna Rabhani, Chiiko ichi chawandiitira? Handina kukubatirai pamusoro paRakeri here? Wandinyengedzereiko? Wandinyengedzera seiko? Rabhani akati, Akunzwaro kuno kwedu, kuti munun'una atange kuwaniswa mukuru achigere. Haleluya. Saka nyaya iripo manje ndeyekuti vanhu vari kushingairira muna Rachel vari kuti hatidyi tsuro, hatidyi nguruve, hatishande kubvira Friday zuva rovira, hatishande kusvikira Saturday yese tinenge hatibike. Kana muenzi akauya anotofa nenzara nekuti it's a seventh day. Haleluya. Vanhu vari kushingairira muchegumi. Chegumi hachirwadze munhu because anonzwa kunzi vhurai, hanzi ndiidzei kuti handizovhura mawindi here. But vari kukanganwa kuti vari kurarama muna Rachel. Hazvina kwazvinokusvitsa mumweya. Zvinhu zvenyama izvi. Haleluya. Ashandira Rachel, ashandira Rachel, anozosvika panguva yekuti zuva rekuguma takusvika pajudgment day, ndo vanhu pavachaziva kuti hard labor yavo yese iya iya it was for nothing. Haleluya. Kana uchishandira Rachel, I am telling you, on the wedding day you are going to be a disappointed man. This is the day to pray to God kuti utonzwisisa kuti manamatiro andiri kuita aya ndiri kufambira muna Rachel here kana kuti muna Leah. Because kana uri kufambira muna Rachel, hama yangu, I'm very sorry, uchazozviona musi wewedding day. Ende Labhani wacho haana kumbomuvanzira, akabva azomuudza kuti aa, ko iwe hauzizive here kuti munyika medu munomu hatiite zvakadaro isusu. Watinokudza ifirst born. Kana uchitoda hako kuti ndikupe, ndinokupa hako first born mahara. Haleluya. Because remember kuti apapa iye aishandira Rachel pa. Hapana paakambobvumirana naLabhani kuti ndoda kushandira Leah. Muri kuzvinzwisisa? Leah haana kumboshandirwa, muri kuzviona? Leah akangopiwa mahara. We are in the dispensation of grace. God spoke to me even about this church and he says ndakaisa nyasha dzakawanda pakereke ino. Muchaona ministry ino mafambiro aichatanga kuita. It's grace. Have you not seen zvinhu zviri kuitika muministry muno? How much money are we supposed to pay to have a building like this? With the nice carpets, with the chairs, with all the amenities zvese zvatinazvo, imari yatachifanira kubhadhara. But grace. Kana muchifamba muri muna Leah, munongozviwana mahara. Labhani anongokupai kuti ko hamuzivi here kuti munyika muno ndozvatinoita? Ko hamuzivi here kuti kuna Mwari kana maakunamata mweya nemuzvokwadi vachangokuitirai mahara? Haleluya. Shuwa shuwa ukaudza vanhu kuti isusu takangonamata kuna Mwari tikachema kwemasvondo mashoma kuti tipeiwo pekupindira, Mwari akatipa zibuilding rakazara kudai nemacheya ari comfortable. Ina ndamboona chechi ine macheya ari comfortable kudai so upenyu hwangu hwese. Hakusi kudada, kutenda Mwari. Handisati ndambopinda muchechi ine carpet iri comfortable kudai so. Ameno imimi. All my life, and this is a 41 year old man who's been going to church all his life ever since achipfeka manapkin. And I've been to quite a number of churches. Such a beautiful building, beautiful bathrooms with that beautiful windmill. Takaenda kuseruko tikatarisa nana baba Chakombera, tikaona borehole nezijojo tank. Handisati ndamboona jojo tank rakakura kudaro. Ameno kana kuine mamwe akagadzirwa makuru kupfuura iroro, handizivi, maybe ignorance yangu. But all of that for how much? Grace, grace, nyasha dzaMwari. Shuwa shuwa tikaramba tichifadza Mwari tichawana zvimwe zvakawanda in grace. Ndosaka ndichigara ndichikuparidzirai kuti prosperity gospel haina basa. Hakuna kwatinosvika neprosperity gospel because ndiracheri tinenge tichishingairira nekushingairira zvinhu zvenyama. But honai manje, tikangoita tikatendeka kuna Mwari, Mwari anotipa mahara. We have never had a service yatinoti ngatibvisei mari. We've never had a service yatinoti, whether it is free will offering or it is a tithe or it is pledges, or we've never done that. But look how far we've gone. Kuratidza Mwari simba ravo. It shows kuti ndiMwari vari kuita kuda kwavo, ndiMwari vari kuita kuda kwavo. Zvichida dai tisina kudaro, pamwe tingadai takafunga kuti imari dzedu. Ah, pamwe vamwe vangadai vari kutoti imari dzedu dziri kudai so. Kana inini wachowo futi. These are testimonies that we are going to give, that God carried us. Tisina nguva yekunzi yanguva yezvipo, tisina nguva yekunzi it's time for offerings, but look at what we have. Tiri muna Leah. Haleluya. Saka hanzi akazoona, aa, ko imandidarireiko? Zvikanzi ndo zvatinoita kunoku. SaMwari zvavachataura kuti zvimwe zvinhu vanhu havazvizive, but vachazonzwa kuti aa, kana muri mukingdom mangu ndo zvazvakaita manje panapa. Saka kana muchida kupinda panapa motodai so. But tatisina kuzviudzwa ka isusu. Ah, imhosva yani? Ignorance is not an excuse in law. The onus is on you to find knowledge. For my people perish because of lack of knowledge. Iwo ndounotofanira kutotsvaga zivo kuti ikunzvengese pakutukwa, kuti ikunzvengese parufu. Handei kumberi. Verse 27. Ya. Pedzisa vhiki yewaniso naiyeyi, tigokupa mumwewo pamusoro pebasa rauchandibatira mamwe makore manomwe. Jakobho akaita saizvozvo, akapedza vhiki yewaniso naye, akamupa Rakeri mukunda wake kuti ave mukadzi wake. Rabhani akapa Rakeri mukunda wake Bhiha murandakadzi wake kuti ave mushandiri wake. Akapindawo Rakeri akada. Akamubatira mamwe makore manomwezve. Zvino Jehovha wakaona kuti Riya wakanga asingadikanwi, akamuberekesa, asi Rakeri wakanga asingabereki. Riya akava nemimba, akabereka mwanakomana, akamutumidza zita rinonzi Rubheni, nokuti wakati, Jehovha wakaona dambudziko rangu, nokuti zvino murume wangu uchandida. Akava nemimbazve, akabereka mwanakomana, akati, Jehovha wakanzwa kuti handidikanwi, naizvozvo wakandipawo uyu, akamutumidza zita rinonzi Simeoni. Akava nemimbazve, akabereka mwanakomana, akati, Zvino nguva ino murume wangu uchandinamatira, nokuti ndamuberekera vanakomana vatatu. Naizvozvo zita rake rakanzi Revhi. Akava nemimbazve, akabereka mwanakomana, akati, Nguva ino ndichamurumbidza Jehovha. Naizvozvo wakamutumidza zita rinonzi Judha. Haleluya. Akaguma kubereka. Muri kuona kuti kana vana vakaberekwa naLiya, muri kunzwa mazita avo. Kana even mukatarisa pavana vaJakobho, pa the 12 tribes, maropafadzo ese anga asiri kuvana vaLiya here? Kana vanhu vakuda kuita zvinhu zvine mweya mutsvene waMwari, even during that time, handi kwaidaidzwa kunzi tiri kutsvaga vaRevhi. Haleluya. Vana vaLiya. Ko iye watinorumbidza Ishe Jesu Kristu hanzi shumba yerudzi rwaJudha here? Vana vaLiya. Haleluya. Hande kumberi. Chapter 8. Yeah, verse 1. Verse 1. Zvino Rakeri akaona achiona kuti haaberekeri Jakobho vana. Rakeri akagodora mukoma wake, akati kuna Jakobho, Ndipe vana, kana usingandipi ndichafa. Ndipe vana, ukasandipa vana ndinofa. Haleluya. Ndo zvinoita Old Testament kana ichitarisa New Testament. New Testament zvinhu zvinenge zvichingoita. Haleluya. Ezvinezvi kune vamwe vari kutotumira mameseji vachibvunza kuti muri kuzvifambisa sei? Chii chakaitika? Ndimi varidzi vechechi here? Ndimi makatanga chechi here? Ko kasi makanojoina chechi yevamwe? Ko muri kuita sei? Because iwo, hey, Rachel anenge achingoti nekunaka kwake but hapana chimuko. Nekunaka kwake but hapana chibereko. Nekunaka kwake hapana chiri kuitika. Haleluya. Asi Leah because akaropafadzwa. Haleluya. Shuwa shuwa ukapinda muvhangeri raRachel zvinogona kuita senge zvakanaka panyama, but kumweya hakuna chibereko. That's why tichiti tinotsvaga mweya mutsvene waMwari all the time. That's why tichiti toda kutungamirwa nemweya mutsvene waMwari all the time. Because ukatungamirwa nemweya mutsvene waMwari unopinda muvhangeri raLeah, you will be blessed by God. Ukapinda muvhangeri raRachel, vhangeri raRachel rakanaka kumeso. Muri kuzvinzwisisa? Vhangeri raRachel rakanaka kumeso. We have so many of them, we see them even on TV. Vhangeri raRachel rakanaka kumeso. Munogona kutotenga maprivate jet, but mumweya there is nothing. Vhangeri raRachel munogona kuzadza maLand Rover panapa, nemaRange Rover, nemaLamborghini, nemaBenz, but mumweya musina chinhu. Testimony time, makanzwa testimony sekuru Chakombera vachipa testimony vachitaura nezveutsvene. Vhangeri raRachel vanhu vanenge vachingotaura, I now have a farm, I now have a double story, I praise God I was promoted at work, praise God I was appointed this, this, I am now a minister, praise God I now have a double story house, ndakaitwa prefect, ndakaitwa head boy kuchikoro, ndakagraduate. We have churches that are now celebrating graduation yevana. Hallelujah. I'm not saying it's a sin to celebrate graduation yevana, but I'm trying to show you kuti focus and priorities where people are supposed to focus on being born again, on sanctification, on being baptized by the Holy Spirit, where people are supposed to focus on utsvene, vanhu vakucelebrata zvinhu zvenyama. Because hakuna cheutsvene chekutaura, hakuna zvemumweya zvekutaura. People in the church, instead of testifying zvaitwa naMwari, vanhu vakutestifya kuti ndakakwira ndege for the first time. Testimony in the church. Hallelujah. Amen. Vanhu vonzi vari kubva kuchechi, taurai kuropafadzwa kwavo. Ah, chikafu chacho takadya first class chikafu. Taita kunge tiri muhotera. Zvangova zvaRacheri chete. Zvenyama chete. But hazvina chibereko. Kereke yaMwari inoonekwa nezvibereko mumweya. Zvibereko mumweya ndezvipi? Umwe neumwe wenyu akagara apa ari kunzwa vhangeri, panofanira kunge paine kukura kuri mavari. Ndakafara sterek last week, this week ndafonerwa nemumwe murume akagara imomo achitaura kukura kwaari kuita mumweya. Ndikati ndizvozvo, ramba wakadaro, rega Mwari vaite basa ravo. Hallelujah. There should be progress. There should be growth spiritually. Mamuri imimi. Uchitaura nemunhu conversation so unotonzwa kuti aiwa uyu Mwari vakamunzwira ngoni uyu. Uyu akukura uyu. Hallelujah. Uyu uyu zvinenge zvakuita uyu. Ah zvaanga ari nezuro hazvisiri izvo zvaave nhasi. Uchitaura namai Chakombera utonzwa kutoti mai Chakombera velast week neve this week vasiyana. Baba Chakombera velast year neve this year zvasiyana. Hallelujah. Toona kuti ah, mai Mangozva vachisiriwo mai Mangozva vaya vataiziva. And there should also be growth yekuuya kwevamwe vanyowani. Macheya aya anofanira kuzara. Mwari havangatipe place inokwana vanhu more than 500 kuti tipinde tiri 4. Haleluya. Kana tiine mweya waMwari chaiwo chaiwo, Mwari vachaita izvozvo. Amen. Haleluya. Hanzi ndipe vana uwo ndinofa. Kuratidza kuti vana vanobva kuna Mwari. Because Mwari ndiye akadecide akati Leah ndichaita kuti aite fruitful. Rachel ndichamunyima. Vanogona kutogodorera kuti ah, kosei uyu achidai kosi aiwa zvinobva kuna Mwari. Handei verse 2. Verse 2. Ipapo Jakobho akatsamwira Rakeri akati, Ndiri panzvimbo yaMwari kani, wakakushayisa chibereko? Iye akati, Hoyo murandakadzi wangu Bhiha, pinda kwaari kuti abereke pamabvi angu, neni ndiwane wana paari. Haleluya. Eh, vamwe vanotumwa naMwari votanga kubata nemweya mutsvene waMwari, votoona kutoti ministry iyi pane mweya mutsvene waMwari apa. Haleluya. Then umwe asina kutumwa nemweya waMwari anoda kuita the same thing, anoda kuteedzerawo, otanga kuita ona hapana chimuko, otanga kuita ona hapana chimuko, otanga kuita ona hapana zviri kuitika, opedzisira ati ha hoyo murandakadzi wangu uyu, chimuitisa hako vana ndozoti ndevangu. Haleluya. Vakutanga kudhivhaisa mamwe mamethods ekunotsvaga zvimwe kumwe kuti zvichida zvichabva zvazonzwa nemweya mutsvene waMwari. Haleluya. Vakuda kutsvaga vamwe vanhu zvekushandirwa nekushandisa vamwe. Haleluya. Ndakambonzi nemumwe mutungamiri wechechi, kana Mwari vachitaura newe iwewe, vari kuzviitira for my benefit. Saka iwewe paunenge waudzwa unouya wondiudza inini kuti iye ozomira pamberi pevanhu oti Mwari vati. Vanobva vati ane mweya mutsvene waMwari. Handisi kutaura nyaya dzekunyeba, ndiri kutaura zvinhu zvakaitika. Haleluya. Hanzi tora Bilhal. Kana iye Bilhal akaita vana, ini ndobva ndavaisa pamakumbo angu ndoti ndevangu. Zviri kuitika mumachechi izvozvo. Munhu anoclaima zvinhu zvisiri zvake. Kana vanhu vanoti mablessing, munhu anonyatsoita chitsotsi chake, ari kunyatsoziva kuti panapa ndaita chitsotsi, ndaba panapa, but anouya achitaura kuti Mwari vakandiropafadza. Iwe uri kuziva kuti mwana ndewaBilhal, haasi wako uyu. Haleluya. Ngatidzidzei kusaclaima zvinhu zvisiri zvedu. Let's not take credit for things that are not ours. Kana ini ndinonzwa kutya, kana Ishe vaita something, handina simba rekuclaima zvinenge zvaitwa naMwari kuti ndezvangu, kana kuti ndini ndazviita. Haleluya. Handei kumberi, tiri kumhanyira nguva yedu. Verse 4. Akamupa Bhira murandakadzi wake kuti ave mukadzi wake, Jakobho akapinda kwaari. Ya. Zvino Bhiha akava nemimba akaberekera Jakobho mwanakomana. Rakeri akati, Mwari wandiruramisira akandipa mwanakomana. Naizvozvo akamutumidza zita rinoti Dhani. Ehe. Bhiha murandakadzi waRakeri akava nemimbazve akabereka Jakobho mwana wechipiri. Zvino Rakeri akati, Ndakarwa nokurwa kukuru nomukoma wangu, ndikakunda, akamutumidza zita rinoti Nafutari. Zvino Rea wakati achiona kuti waguma kubereka vana, akatora Zipa murandakadzi wake akamupa Jakobho kuti ave murandakadzi wake. Zipa murandakadzi waRea akaberekera Jakobho mwanakomana. Rea akati, Makorokoto, akamutumidza zita rinonzi Gadhi. Zipa murandakadzi waRea akaberekera Jakobho mwanakomana wechipiri. Rea akati, Ndinomufaro mukuru nokuti vanasikana vachati ndinomufaro mukuru, akamutumidza zita rinonzi Asheri. Zvino Rubheni wakaenda pamazuva okucheka zviyo akandowana michero yomudhadhai musango, akauya nayo naamai vake Rea. Rakeri akati kuna Rea, Dondipawo michero yomudhadhai yomwanakomana wako. Iye akati kwaari, Chinhu chiduku here kuti wakatora murume wangu, zvino woda kutorazve michero yomudhadhai yomwanakomana wangu? Rakeri akati, Naizvozvo ngaavate newe usiku huno nokuda kwemichero yomudhadhai yomwanakomana wako. Zvino Jakobho akati obva kusango madeko, Rea akabuda kundosangana naye akati, Unofanira kupinda kwandiri, nokuti ndakakutenga nemichero yomudhadhai yomwanakomana wangu. Akavata naye usikuwo. Zvino Mwari akanzwa Rea akava nemimba, akaberekera Jakobho mwanakomana wechishanu. Rea akati, Mwari wakandipa mubayiro wangu, nokuti wakapa murandakadzi wangu murume wangu, akamutumidza zita rinonzi Isakari. Rea akava nemimbazve akaberekera Jakobho mwanakomana wechitatu. Rea akati, Mwari wakandipa chipo chakanaka, zvino murume wangu uchagara neni, nokuti ndamuberekera vanakomana vatanhatu. Akamutumidza zita rinonzi Zebhurani. Pashure akazobereka mwanasikana akamutumidza zita rinonzi Dina. Haleluya! E, hei, ndinoropafadzwa naIsaka. E, ndofunga ndakamboita mharidzo yekuti Isaka, the tribe of Isaka. Rimwe zuva Ishe vakatiropafadza tichaita mharidzo iyoyo. Ndakaita iri yanga iri video paFacebook. The tribe of Isaka. Vanonzi the tribe of Isaka vanga vaine chipo chekuziva nguva. Haleluya. We pray that mukereke yaMwari tive nevanhu vane mweya wevana vaIsaka. Praise the Lord. The Holy Spirit comes with such gifts. Vana vaIsaka vaiziva nguva. Hey, hakuna chinhu chakakosha sekuziva kunguva. Kuziva what time it is. Nekuti mai vanoziva nguva kuti dzaama kuseni, vanoziva kuti yanguva yebreakfast. Mai vanoziva kuti amasikati, vanoziva kuti yanguva yelunch. Mai vanoziva kuti takuda kupinda muwinter, vanogadzirira majuzi before winter yauya. Mai vanoziva kuti takunosvika kwekupisa, vanofanira kugadzirira mafeni nemaice cubes for vana. Haleluya. Ndikutaura zvinhu zvemumweya kune vanonzwisisa. The children of Isaka knew what time it is. Vaitoziva kuti gore rino kuchanaya, rimai vakomana. Hanzi vanga vari, if I'm not mistaken, vaifanira vanga vari 260 vaigara pamwe chete so. Mweya waMwari uchitaura mavari. Vokutoti vana vaIsraeri vaiti kana ivava vana vaIsaka vaakutaura, vanhu vese vaitonyarara voteerera. Kunzi haa varume hama, gore rino kanganwai zvekurima zvenyu. Vamwe vaishingirira kuenda kunorima ivo vasina kurima zvavo, vozoona mbeu dzichitsva. Ko imimi uri kuzvifambisa sei? Ah, takatoyambirwa kudhara, takanyeverwa. Mweya Mutsvene waMwari unokunyeverai. Vana vaIsaka vaitaura kuti gore rino mvura iriko vakomana, ngatirime. Kana kuti vaitotaura kuti chando chichaveko. Haleluya. Nezvo zvimwe zvizhinji zvakasiyana siyana. Haleluya. They understood the times. They the gift of understanding the times. Dai Mwari vakupai mukereke yaMwari gift of understanding the times. Kunzwisisa kuti if I go and knock on the door of my boss today, it's a waste of time. There's no need for me to do that. Kuziva kuti yes, today is the day. Nhasi ndinoenda ndinoona boss wangu. Because nhasi ndiro zuva raanenge akafaranuka kwandiri. Kunzwisisa nguva yekuti yezvino izvi kana ndichida mwana ndiyo nguva yacho yezvino izvi. Haleluya. The children of Isaac. Kutoziva kutoti haa ezvino izvi kana iri freeway handitombopinde nemufreeway. Ini ndinomboita mamwe mazuva ekuti mweya waMwari unondiudza kuti usapinde mufreeway. Ndoenda neback road ozoti pamwe nguva ozotarisa ona aa patori nezitraffic jam risiri kuita. Haleluya. Zvinoitika zvinhu zvakadaro izvozvo. Mweya Mutsvene waMwari. Kana tichiti kereke yaMwari yakazodzwa, yakazodzwa neMweya Mutsvene. Saka Mweya Mutsvene iwoyo ngaatungamire. Akatungamira anokuitirai zvinhu zvakadaro so. Ndo Mweya Mutsvene paanotaura kuti pamunenge makuda unobvisa deposit. Handiti takambowana pekupindira. Ndobva taqualify handiti. Ndobva vati chiunzai deposit. Mari tikasazoendesa. The children of Isaka. Anyway, handei kumberi. Ho, ndakanganwa kutaura futi nyaya yemamandrax. Muchero uri kutaurwa uyo mamandrax zvaiitika. Mamandrax anonzi nevanhu panguva iyoyo mazuva iyoyo vaiashandisa as an aphrodisiac. Saka since anga aine problem Rachel ya zvaikwanisa kumubatsira kuti azokwanisa kurara nemurume wake uye ainzi yaibatsira futi fertility kune vanhu vasingakwanise kubereka. Saka Rachel aishingirira kuda kuedza kuti akwanise kuwanawo vana. Haleluya. Dzanga dzaa maplani ekuda kuita ku, ku, kuda kuwedzera. Haleluya. ZvaLeah zvanga zvisina mamandrax mukati. Kune vamwe vanozoenda kunotsvaga midzi. Kune vamwe vanozoenda kunotsvaga zvakasiyana siyana. Isu tiri kungoita straight nemweya waMwari. Hatina kwatakambonoomberera takapfugama kuti mutipewo masimba. Hakuna kwatakamboenda tikanogariswa padewe kana kutemwa nyora kana kuitwa sei. Tinongoti zvadiwa naMwari ndizvozvo. Kana Mwari vakasatipa mharidzo ndizvozvo, kana vakatipa ndizvozvo, kana vakatiti 5 minutes ndizvozvo, vakatiti 2 hours ndizvozvo. Haleluya. Eh, handeye hedu pamberi pavhesi 22 Mwari pavakazorangarira Racheri. Zvino Mwari akarangarirawo Rakeri. Mwari akamunzwa akazara chizvaro chake. Ehe. Iye akave nemimba akabereka mwanakomana. Mwari vakabvisa kuzvidzwa kwangu. Akamutumidza zita rinonzi Josefa. Yes. Achiti Josefa ngani andiwedzere mumwe mwanakomana. Yes. Zvino Rakeri akati abereka Josefa, Jakobho akati kuna Rabhani, Ndiregei ndiende kumusha kwangu kunyika yangu. Ndipei vakadzi vangu navana vangu vandakakubatirai, ndiende hangu, nokuti imi munoziva kubata kwangu kwandakakubatirai nako. Haleluya. Saka akazopiwawo mwanakomana ndobva mupa zita rekuti Josefa. Josefa anondiropafadza zvikuru because Josefa I think pavana vaJakobho vese hakuna mwana akaparidza Ishe Jesu Kristu saJosefa. Tichazoita rimwe zuva mharidzo yaJosefa. I think takatomboita imwe mharidzo futi ichitsanangura Josefa. Haleluya. Kuti Josefa anoparidza Ishe Jesu Kristu. Kune zvizhinji zvakaitika pana Josefa zvinoratidza upenyu hwaIshe Jesu Kristu. Haleluya. Kana ivava vari kutotaura kuti hanzi pakauya Josefa akabva atotaura kuti saka Josefa uyo anofanira kuuya nemumwe. Aiziziva sei kuti Josefa achaunza mumwe? Iye Ishe Jesu Kristu zvaanonzi first born of creation. First born haiuye ichinzi munhu ane mwana one haati ane first born. Anoti ndine mwana. Ukaona munhu akuti first born it means kune second or third or I don't know more. Hallelujah. Hande hedu kumberi. Mm. Rabhani akati, Zvino kana ndawana nyasha pamberi pako, gara hako, nokuti ndakaona kuti Jehovha wakandiropafadza nokuda kwako. Haleluya! Kune vamwe vanhu vakaropafadzwa naMwari zvekuti chiropafadzwa chaMwari chinopedzisira chakuoneka pauri kusvikira vanhu vakutoti iwewe ka inini ndotoda kugara ndiri padhuze newe because kana zvinhu zviinewe mukati zvinoendeka. Hameno kana makambozviona zvinoitika zvinhu zvakadaro izvozvo. When the anointing of God is upon you, God blesses not just you, but even your periphery. Saka even kana uri kunzi mafamba nzwendo muri kuenda kuZimbabwe makutochengetedzwa mese not just iwewe. Kana mukatanga business, business iro rinogona kutobudirira because of you. Unogona kushanda pakambani, kambani iyoyo ikatozoendeka because of you. Musi waunobva pakambani iyoyo wonzwa kuti yavhara. Musi waunoregera kuita business nemunhu iyeye zvava zvadhirika. Indine mumwe wandakamboita business naye tanyatsowirirana zvakanaka naka ndakapusawo ndikaregera kusainirana mapepa naye taita tashanda tashanda tabvumirana 30 percent haleluya bhizinesi rikasvika pakuita mari stereki zvekuti ine month mari yaipinda imomo ndikaitaura vamwe munogona kutorohwa nehana but you are so unfair to me mari yandaizopiwa inini for being part owner of the business was so little but i knew god was blessing us because of me ndikamboitawo ndofunga kana makamboona ndikamboita kamotikari kamwe kandaimbofamba nako mazuva andakaona baba chakombera ndichikuudzai vision iyaya pandaikuudzai kuti eh, pastor kamba vachazotorwa nashe i don't know kana muri kuremember mota yandaifamba nayo iyoyo yange yatengwa neyemudikani iyeye from that business kana mazuva iwayo ndinokudza mwari kusatenda uroyi mazuva iwayo marent edu nemabills mazhinji aibhadharwawo from that company but it was still not enough considering what we had agreed on because i was supposed to be 30 percent shareholder rimwe zuva akangomuka akafungawo zvimwe akatanga undiudza kuti you've never done anything for this company you don't deserve this 30 percent you're talking about and hatina kumbobvira tasainirana ndikangoti no ini ndongoda kungozvinzwa mumwoyo kubva mumuromo mako ndiudze straight kuti hauchada kushanda neni ndobva adzokorora ndikati chitaura kuti kubvira nhasi waawega ini ndaandega ndobva ataura ndikati kubvira nhasi inini zvandinoita zvaa zvangu ndega ndobva adaro ndikati zvaunoita iwewe zvaa zvako wega akadzokorora ndikati allright so from today onwards iwewe neni tadimburana ukama wakuita zvinhu zvako wega ini ndakuita zvinhu zvangu ndega That company went from making more than 2 million, 2.5 million a month to making nothing at all. Handisi kutaura zvinhu izvi ndichiita sekunge ndiri muroyi kana kuti ndiri munhu akaipa but ndiri kuedza kuda kutsanangura kuti sometimes people receive blessings because of your anointing. Saka ndozvakaitika pana Jacob apa. Labhani akatozoona kuti oh, ndakararama panyika ino for a long time but life yangu yanga isingafambe the way it was. Pakazouya Jacob ndobva atoona kuti zviri nani kuti Jacob aramba. Hei, izvozvi izvi ndine problem yandiinayo kumba kwandiri kugara uku, ndiri kurenta. Haleluya. Lease agreement expired but tiri kunetsana nemuridzi wemba izvozvi izvi ari kuramba kuti tibve. Haleluya. Because atoona chiropafadzo chaMwari. Kuona munhu akutaura kuti ehe imba ndeyangu inini but ine mudzimai wangu tiri kukukumbirai kuti please musabve. Ndinawo mameseji mufoni mangu achitaura kuti we've never had a tenant akadai so before. Ukaona vanhu verudzi irworwo vakutaura zvakadaro hachisi chinhu chidiki. Ende ukazoona munhu akubvuma ega akutotaura kuti when you guys are praying please pray for us, include us in your prayers. Chiropafadzo chaMwari. Kune zvizhinji zviri kuitika ikoko. Zvimwe zvaiitika tisati tauya zvisisaitike nekuti tapo. Vanhu vanenge vasingarare hope, but yezvino izvi hope dzaakurarika. Haleluya. E, tiri kupupurawo zvinoitwa naMwari, hakusi kudada. Tiri kupa mbiri kuna Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Hande hedu kumberi. Akati, Ndiudze mubayiro wako ndigokupa iwo. Iye akati, Imi munoziva mumene sezvandakakubatirai, uye kugara kwezvipfuyo zvenyu kwandiri, nokuti zvamaiva nazvo ndisati ndasvika zvanga zviri zvishoma, zvikazowanda, zvikava zvizhinji. Jehovha wakakuropafadzai pose pandakatsika. Zvino ndichabatira imba yangu rinhiko? Iye akati, Ndokupeiko? Jakobho akati, Musandipa chinhu. Mukandiitira chinhu ichi, ndichafudzazve zvipfuyo zvenyu nokuzvichengeta. Ndichafamba pakati pezvipfuyo zvenyu zvose nhasi, ndichiraura pakati pazvo zvose zvina mavara nezvina makwamba, namatema pakati pamakwai, nedzina mavara nedzina makwamba pakati pembudzi, ndizvozvo zvichava mubayiro wangu. Nenzira nenzira iyi kururama kwangu kuchandipupurira pashure, kana muchizouya kuona mubayiro wangu uri pamberi penyu. Dzose dzisina mavara nedzisina makwapa pakati pembudzi, namatema pakati pamakwai, izvozvo kana zvikawanikwa kwandiri mungaita mungati zvabiwa nemi. Rabhani akati, Ndizvo hazvo, ngazvive sezvawataura. Nemusi iwoyo akaraura nhongo dzembudzi dzakanga dzine ma dzine mitsetsa nedzina makwapa nenhunzvi dzose dzembudzi dzakanga dzina mavara dzina makwapa, dzose dzakanga dzino ruvara ruchena pakati pamakwai ose akanga ano ruvara rutema akazvipa vana vake. Akaisa runhambo rwamazuva matatu pakati pake naJakobho. Jakobho akafudza zvipfuyo zvaRabhani zvakanga zvasara. Zvino Jakobho akatora matanda omutorakisi noomuamanda noomupurani akausira mutoro muchena paari akati, Kuchema kuonekwe kwakanga kuri maari. Akaisa matanda aakanga asvuura pamberi pezvipfuyo nezvisviniro paiuya zvipfuwo zvichinwa, zvikatora zamu kana zvouya kunwa. Zvipfuyo zvikatora zamu pamberi pematanda, zvipfuyo zvikabereka vana vane mitsetsa navana mavara navana makwapa. Zvino Jakobho akaraura makwayana akataridza zvipfuyo zvine kune zvaiva nezvitsetsa nezvitema pakati pezvipfuwo zvaRabhani. Akaisa mapoka ake ari oga, haana kuzviisa kuzvipfuwo zvaRabhani. Zvino nguo imwe neimwe kana zvaiva nesimba pazvipfuyo zvichitora zamu, Jakobho waiisa matanda pamberi pezvipfuyo muzvinwiro kuti zvitore zamu pakati pamatanda, asi kana zvipfuwo zvichishayiwa simba haana kuaisa, naizvozvo zvakanga zvisine simba zvakanga zviri zvaRabhani, asi zviya zvaiva nesimba zvakanga zviri zvaJakobho. Varume, murume uyu akava mukuru kwazvo, akava nezvipfuyo zvizhinji, navaranda, navarandakadzi, namakamera, nembongoro. Haleluya! Saka manje Jakobho anozopedzisira abvumirana naLabhani kuti mugowo wake chii. Jakobho anotaurirana naLabhani kuti zvipfuwo zvese ndezvako, asi semunhu akakushandira pane zvanguwo. Ndobva vati saka tinosiyanisa sei? Ndobva watenderana kuti tinosiyanisa zvipfuwo nenzira iyi. Haleluya. Zvino Jakobho semunhu ari ndiye ka the shepherd. Ari kufudza handiti? Anotoziva kuti makwai akamira sei, mbudzi dzakamira sei, mombe dzakamira sei. Saka anoita nenzira yake, anotoziva dzakasimba nedzisina kusimba. Haleluya. Panofanira kuzoita zuva raJakobho raanotenderera naLabhani vachitaura kuti ndedzangu idzi, ndedzangu idzi, ndedzangu idzi, idzi ndedzako. Haleluya. E, mufudzi anofanira kusvika pazuva raachazosarudza makwai ake. Haleluya. Ende ndo maki iya yatinogara tichitaura. Takambodzidziswa nenyaya yekunzi Mwari vanoziva vanhu vavo. Hanzi nheyo dzaMwari dzakasimba dzinomira dziine chisimbiso ichi chekuti Mwari vanoziva vanhu vavo. Chisimbiso ichi ndakazotsanangura nyaya yacho ndikati vanhu vanotaura vhesi iyi vasingazivi kuti inorevei. Chisimbiso is the seal. But the seal is the seal of the Holy Spirit. Ndo yakataurwa kuna Revelation iya iya. Kuti vakapinda denga ndivo vakawanikwa vaine seal. Seal iyi ndo inoteedzerwa nadhiabhorosi achida kuitawo yake seal. Inozonzi mark of the beast. Kuda kuteedzera zvakaitwa naMwari. So it's the seal of God inosarudza vana vaMwari nevasiri vana vaMwari. Takaita mharidzo iyoyo, chidzidzo ichocho chikatidzidzisa kuti that's the reason why the world is not ended. Because kune vamwe vanhu vari kufanira kunge vaine the seal of God vasati vazvarwa. Sure sure musi wekuti the last person anofanira kunge aine seal of God, musi waanonzi nam, nyika ichabva yaguma. Haleluya. Ndosaka muchiona munoti munoparidzira shoko kune mumwe munhu anobva arigamuchira, moparidzira shoko kune mumwe munhu haarigamuchire, nekuti Mwari anoziva vanhu vake. Kune vane the seal of God, kune vasina. Haleluya. Zvinongosimbiswa chete pakutendeuka, munhu auya kuna Mwari. Haleluya. E, saka Jakobho akatanga kuita hake achiziva kuti iyi yakasimba iyi, rega ndiisire ndi, chitanda, iyi yakasimba, rega ndidai so, sezvinoita Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Ari kutogadzira flock yake right now. Tichitofamba nguva yakadai so, dziri kutoberekana, dziri kutoberekana, dziri kutoberekana, dziri kutoberekana kuzosvika musi uchazonzi hei, ngatichitarisa kuti dzaLabhani ndedzipi, dzaJakobho ndedzipi, handei kumberi, takumhanyira nguva yedu. Chapter 31. Verse 1. Jakobho unoti, Zvino wakanzwa mashoko avanakomana vaRabhani achiti, Jakobho watora zvose zvaive zvababa vedu, wazviwanira fuma yose iyi kune zvaiva zvababa vedu. Jakobho akaona kuti chiso chaRabhani chakanga chisakaita kwaari sapakutanga. Jehovha akati kuna Jakobho, Dzokera kunyika yamadzibaba ako nekuhama dzako, ini ndichava newe. Jakobho Zvino ipapo Jakobho akatuma nhume kundodana Rakeri naRea vauye kusango nezvipfuyo zvake. Akati kwavari, Ndinoona kuti chiso chababa wenyu hachazvakaita kwandiri sapakutanga, asi Mwari wababa vangu wakanga aneni. Munoziva kuti ndakabatira baba wenyu nesimba rangu rose. Baba wenyu vakandinyengedzera, vakashandura mubayiro wangu kagumi, asi Mwari haana kutendera kuti vandiitire zvakaipa. Kana wakati zvina mavara ngazvive mubayiro wako, zvipfuwo zvose ndokubereka zvina mavara, kana vakati zvine zvine mitsetsa ngazvive mubayiro wako, zvipfuyo zvose ndokubereka zvine matsetsa. Naizvozvo Mwari wakatora akatorera baba wenyu zvipfuwo zvavo, akandipa ini izvo. Zvino zvipfuwo zvakati zvichitora mazamu ndakatarira ndikaona pakurota kwangu nhongo dzakanga dzichikwira zvipfuyo zvakanga dzine mitsetsa namavara nedzakaita pfumbu. Ipapo mutumwa waMwari akati kwandiri pakurota kwangu, Jakobho! Ini ndakati, Ndiri pano hangu. Akati, Zvino tarira uone kuti nhongo dzose dzinokwira zvipfuyo dzine mitsetsa namavara dzakaita pfumbu, nokuti ndazviona zvose Rabhani zvaanoita kwauri. Ndini Mwari weBheteri, paya pawakazodza shongwe paya pawakandipikira mhiko. Zvino simuka ubve kunyika ino, udzokere kunyika kwawakaberekerwa. Ipapo Rakeri naRea vakapindura vakati kwaari, Ko tichino mugove nenhaka kuimba yababa wedu here? Hataiziva savadurwa kwavari here? Nokuti wakatitengesa wakapedzawo chose mutengo wedu, nokuti fuma yose yakatorerwa baba wedu naMwari ndeyedu neyevana vedu. Naizvozvo zvino chiita hako sezvawaudzwa naMwari. Ipapo Jakobho akasimuka akatarisa akatisvitsa vana vake navakadzi vake pamakamera. Akatora zvipfuyo zvake zvose nefuma yake yose yaakanga aunganidza, zvipfuyo zvaakanga apfuwa zvaakanga aunganidza paPadhani Arami, kuti aende kuna Isaka baba wake kunyika yeKenani. Zvino Rabhani wakanga aenda kundoveura makushe amakwai ake, Rakeri akaba zvipfuyo akaba chifananidzo chainamatwa nababa vake. Jakobho akanyengetera Rabhani akati, muAremia, nokuti haana kumuudza kuti ndotiza. Naizvozvo wakatiza nezvose zvaakanga anazvo, akasimuka akayambuka rwizi, akaringira gomo reGileadhi. Zvino nomusi wetatu Rabhani akaudzwa kuti Jakobho watiza. Iye akaenda nehama dzake, akamutevera rwendo rwamazuva manomwe, akandomubata kugomo reGileadhi. Mwari akauya kuna Rabhani muAremia pakurota usiku, akati kwaari, Chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho chinhu, kana chakanaka kana chakaipa. Rabhani akasvika kuna Jakobho. Zvino Jakobho akanga adzika matende rake mugomo. Rabhani nehama dzake vakadzika matende avo mugomo reGileadhi. Zvino Rabhani wakati kuna Jakobho, Waita seiko iwe, nokuti wandinyengedzera, ukaenda navakunda vangu, wakaita sawakatapwa nomunondo? Watizireiko pakawanda, ukandinyengedzera? Wakaregerei kundiudza, ndikakutendera kuti uende nomufaro, nenziyo nengoma nerudhimba? Hauna kunditendera kuti ndisvete vanakomana vangu navakunda vangu, zvino waita sebenzi. Ndine simba paruoko rwangu rwokukuitira zvakaipa, asi Mwari wababa wako wakataura neni usiku hwazuro, akati, Chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho kana chakanaka kana chakaipa. Zvino kana wakada kuenda hako, zvawakanga uchishuva zvikuru imba yababa wako, wagobireiko vamwari vangu? Jakobho akapindura akati kuna Rabhani, Nokuti ndakanga ndichitya, nokuti ndakati, Zvimwe munganditorere wakunda wenyu nesimba, iye wamangwana, iye wamungawana ana mambo wamwari wenyu ngaarege kurarama. Zvino hama dzedu dzichiriko, natsai kutsvaka zvinhu zvenyu zviri kwatiri. Mugozvitora, nokuti Jakobho wakanga asingazive kuti Rakeri wakanga azviba. Zvino Rabhani vakapinda mutende raJakobho nomutende raRea nomutende ravarandakadzi vaviri, asi haana kuzviwana. Ipapo akabuda pa ipapo akabuda patende raRea akapinda mutende raRakeri. Zvino Rakeri wakanga atora vamwari akawaisa muchigadziro muchi muchigaro chakamera akanga pamusoro pazvo. Rabhani akabata-bata pose mutende asi haana kuzviwana. Iye akati kuna baba vake, Ishe wangu ngaarege kutsamwa nokuti handigoni kusimuka pamberi penyu, nokuti mutoo wavakadzi uri kwandiri. Iye akatsvakisisa asi haana kuwana waMwari. Zvino Jakobho akatsamwa akapopotera Rabhani. Jakobho akapindura akati kuna Rabhani, Kudarika kwangu ndekweiko? Ko kutadza kwangu ndekweiko, zvamanditevera neshungu dzakadai? Zvino zvamabata-bata nhumbi dzangu dzose, mugowaneiko panhumbi dzose zvokumba kwenyu? Zviisei pano pamberi pehama dzangu nedzenyu, vatonge pakati pedu isu vaviri. Ndakagara nemi makore aya makumi mana mawiri, ma, matunzvi enyu namakwai nenhunzi dzenyu nembudzi hazvina kuzo, kuzo, hazvina kuzodzwa. Makonde enyu naana makwai handina kuadya. Zvakarurama, zvakaru, zvakarumwa nezvikara handina kuuya nazvo kwamuri, asi ndikazviripa ini, makazvireve, makazvireva pamaoko angu, kana paka, pazvaka, zvakabiwa, zvakabiwa masikati kana zvakabiwa usiku. Masikati ndakafa nezuva, usiku nechando, hope dzangu dzikabva pameso angu. Makore aya makumi mawiri ndakanga ndakagara mumba menyu. Ndakakubatirai makore ane gumi namana pamusoro pavakunda wenyu vaviri, namakore matanhatu pamusoro pezvipfuwo zvenyu. Makashandura mubayiro wangu kagumi. Dai Mwari wababa wangu, Mwari waAbhurahamu, iye wakachiva naIsaka, asaisa neni Zvirokwazvo mungadai maindiendisa ndisine chinhu. Mwari wakaona kutambudzika kwangu namabasa amaoko angu, akakurayirai usiku hwazuro. Rabhani akapindura akati kuna Jakobho, Wakunda awa wakunda wangu, wana awa wana wangu, zvipfuyo izvi zvipfuyo zvangu, nezvose zvaunoona ndezvangu. Nhasi ndingaitei kuvakunda wangu ava kana wana wavo wavakazvara? Uya zvino, ngatiite sungano ini newe, chive chapupu pakati pangu newe. Jakobho akatora ibwe akarimisira, rikava shongwe. Jakobho akaita kuhama dzake ungano, Unganidzai mabwe. Ivo vakatora mabwe vakaita murwi Wakadya ipapo pamurwi. Rabhani akatumidza Jegari Sehadhuta, asi Jakobho akatumidza Gireadhi. Rabhani akati, Murwi uyu ngachive chapupu pakati pangu newe zuva ranhasi. Naizvozvo wakatumidzwa zita rinonzi Gireadhi. Uyewo Mizpa, nokuti wakati, Jehovha ngaarinde pakati pangu newe, kana tisingaonani, kana ukazonditambudza wakunda wangu kana kuwana vamwe vakadzi kunze kwavakunda vangu, hakuno munhu uchava nesu, asi tarira, Mwari ndicho chapupu pakati pangu newe. Ipapo Rabhani akati kuna Jakobho, Tarira murwi uyu, tarira shongwe iyi yandakamisa pakati pangu newe. Murwi uyu chichava chapupu neshongwe iyi chichava chipupu changu kuti ini handingapfuuri murwi uyu ndichienda kwauri, newe kuti urege kupfuura murwi uyu neshongwe iyi uchienda kwandiri, kuti tiitirane zvakaipa. Mwari waAbhurahamu, Mwari waJahori, Mwari wababa wako ngaatonge pakati pedu. Jakobho akapinda naiye waityisa naIsaka baba vake. Ipapo Jakobho akabayira chibayiro mugomo, akakoka, akakoka hama dzake kuti vadye zvokudya, vakadya zvokudya, vakavata usiku mugomo. Rabhani akamuka mangwanani, akasveta vanakomana vake navakunda vake, akawaropafadza. Rabhani akabva akadzokera kumusha kwake. Haleluya. E, pati, pati rebei ipapo ndiri kuedza kuti nguva yedu tichikurumidza kuchibata nguva yedu right so zvakaitika panapa ndezvekuti jakobho akabva azotora zvipfuyo zvake nevana vake ndobva afunga kuenda but jakobho paakaenda apa haana kuoneka haleluya jakobho haana kufunga kuoneka because aona kuti murume uyu kabatiro kaaindiita anga asingandibate nenzira yakanaka so there is no loyalty to this man and in fact dzimwe nguva anzi andingamuchenjedze saka akangomukira ndobva angoti kumidzai kumidzai pekai pekai mai mwana pekai mai mwana pekai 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 vanangu handei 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 ndobva vatotanga kuenda. Tiri kuenda kupi? Eh, nyarai, handei, handei, handei. Hatisi kutoda kuti sekuru vazvinzwe. Haleluya. Ndobva watora zvinhu zvavo, ndobva wafudza mombe. Handizive kuti vakazvifambisa sei, vachifudza mombe nemakwai nechi zvisingaite noise. Haleluya. Labhani paanozozvinzwa manje kuti vanhu vaya vatoenda, Labhani anobatwa nehasha. First kuti vaenda and secondly kuti zvimwari zvake zvatorwa. Because Rachel, remember tachitaura nyaya yaRachel. Rachel akangonaka kumeso but akaora mumoyo. Rachel anobva aba zvidhori zvifananidzo zvababa wake. Because vhangeri raRachel rinofamba harizeze. Vhangeri raRachel rinopinda mune zvese. Ukamubvunza anoti ndiri muKristu but kun'anga ariko, kumashavi ariko, kuzvifananidzo ariko futi. Haleluya. So Labhani anozoteera manje. Nyaya iyi yakafanana nemunhu atendeuka. Zvichida mune zvamaimbobata, zvamaimboita. Zvichida mhuri yenyu ine kwainobva. Vamwe vane mhuri dzine mashavi, dzine madhimoni, dzine chii dzakasiyana siyana, vari dedicated kune zvakasiyana siyana. Vana vanozvarwa vatodedicatwa. Uyu musikana haafaniri kuroorwa, akaroorwa haafaniri kuita mwana. Uyu uyu mukomana anofanira kudai so zvakasiyana siyana. Vamwe vanenge vakatopiwa zvikwambo kuti vanofanira kuita madzimai ezvikwambo nezvakasiyana siyana. Zvino mosangana nesu vana mangozho toparidza shoko raMwari, munhu obva ati ndakuda kutendoka kunamata kuna Mwari. Haachisina nguva yekudzokera kunokonsulta kuna asekuru. Anongoita decision ega kuti inini ndada kuteera Jesu. Haleluya. Inyaya yakanaka iyoyo ende ndozvinofanira kuitwa. But nyaya iripo ndeyekuti umwe neumwe ane zvinhu zvakanozvirwira. Varidzi vezvinhu zvavo vanotevera. Sekuteera kwakaita Faro achiteera vaIsraeri, Labhani anoteerawo achitsvaga zvinhu zvake. Hei, nyaya yekunamata Mwari ndeye munhu anenge anyatsozvipira kuti ndauda kunamata, because kana wada kupinda munyaya dzekunamata Labhani achatevera. Panofanira kuita nguva yekunzwisisa kuti Labhani achateera. Nzwisisa Labhani wako, umwe neumwe ana Labhani. Ende Labhani achateera. Haleluya. Ngaavongwe Jakobho akakwanisa kutemba naMwari, akaziva kuti Mwari achamurwira. Labhani akauya akada kumuteera, but ipapo vakasvika pakuti Labhani akazonzi naMwari direct. Hey, what a blessing it is. Labhani achiuya kuda kuzokurwisa achida kuita anything, Mwari obva wapindira iwe wemene. Votoudza Labhani kuti hey, if you cross this line waakufa manje. Uyu munhu uyu ndini ndiri kumuropafadza uyu. Zvinhu zvaari kuita izvi haasi kuita ega, ndini ndiri kuzviita inini. Ukada kuramba uchidai so ndiwe wakuzofa. Because hausi kurwisa munhu iyeye, uri kurwisa inini. Hallelujah. Saka vakazosvika pakuita sungano. Haleluya. Nhasi tichanamata munamato. Umwe neumwe paanenge achinamata, panofanira kuitwa sungano inoitwa yekuti iwewe naLabhani wako vanonyatsoziva kuti Labhani, ini handidzoke kwauri. Nyange ukauya nevarume 400, ini handichadzokere kwauri. Ende iwewe Labhani, from today onwards hauchisina simba rekunditevera. Haleluya. Because Laban akazopedzisira anti vakazoisa sungano yekubvumirana kuti tacheka ukama, tadimbura panapa. Kana iwe ukazotevera, ende yanga isiri yaJakobho chete, akati kana madzimai vangu, kana vana vangu, kana vazukuru vangu, hatidi kuzonzwa kuti nyangwe inini ndafa uchateera vazukuru vangu. Labhani anofanira kuziva kuti ndakacheka ukama naye. Kana vana vangu ava, Labhani haana simba pamusoro pavo. Mwari vacharwira nekurwa kukuru kana Labhani akada kuuya kwandiri, kana Labhani akada kuuya kumudzimai wangu, kana Labhani akada kuzouya kuvana vangu, kana kuvana vevana vangu. Nekuda kwekunamata kwandaita kuna Mwari, tadimbura cheka ukama naLabhani. Haleluya. Tambotaura nenyaya yaRachel. Ndakataura last time kana muchirangarira tiri kumba patakambobvunzwa namai Chakombere kuti vana kana vakuroora vana ngavadzidziswe. Vana ngavaudzwe chokwadi because vana vachaona ana Rachel. Havazive kuti vana Rachel vanouya vakaisa mudress zvinhu zvavo. Haleluya. Handi ndozvataurwa ndozvaanga akaita Rachel. Moti taona kaslay queen kamuroora. But hamusi kuziva kuti muroora uyu ndiRachel. Ishe ngavatinzwire ngoni. Kana ivo vana vasikana futi kana vachinoroorwa tinofanira kuziva kuti tozvinamatira izvozvo because anouya mukwasha ari Labhani pakazara mazimweya ipapo zvoda kunamatirwa zvinhu izvozvo. Hanti last time takaita mharidzo yaAhabhi naJezebheri kuti Ahabhi akanoroora Jezebheri achiti ndawana slay queen. Hanti Jezebheri ndiye akatanga zvese zviri kuitwa zvemunoona vakadzi vachipenda kumeso kana ndiJezebheri akazvitanga izvozvo. Mweya waJezebheri uyu. Hakuchisina vafundisi vanoparidza chokwadi chakadai so. Dai vaiparidza chokwadi vaiudza vanhu kuti zvamuri kuita ndezvaJezebheri izvi. Zvakatangwa naJezebheri. Ndiye mukadzi akatanga kuzviita izvo zvekuti akaenda pagirazi ndobva atora pendi ndobva atanga kuzvipenda maziso ndobva atanga kuzvipenda muromo ndobva atanga kuzvipenda nzara. Uku nzara dzacho dzobva dzareba kuita kunge mweya waNebhukadhineza. Haleluya. Eh, yakaparidzwa I think two weekends ago patakaparidza mweya waNebhukadhineza paakapinda akanogara musango nzara dzikareba kudai. Haleluya. Vana vasati varoorana vanofanira kudzidziswa zvinhu zvakadai so. Unoti uri kuroora munhu iwe hausi kuziva kuti munhu ari kuuya nezvinhu zvake. Ndonguva yekutaurirana chokwadi. Ah, kwedu kune zvakati, kwedu kune zvakati, kwedu kune zvakati. Kana zvichifanira kunamatirwa zvotonamatirwa ipapo. Haleluya. Jacob akangoona Rachel ndobva anakirwa nekumeso. Haana kutomboziva iye ari kufano ari kunamata everyday Mwari waAbraham, Mwari waIsaac, Mwari wababa vangu, Mwari wemadzibaba vangu. Iye haasi kuziva kuti mukadzi waari kurwarira uyu akatotakura tudhori twainatwo. Ende tudhori utu hatikuperere ipapo manje because tudhori utu tine zvatinodeedza. Labhani anobva wana legal ground yekuuya kuti ndiri kuteera zvidhori zvangu. Ende kana waane zvidhori zvaLabhani, Labhani anosecha everything. Labhani kana ukangobata tudhori twake anopinda mumarriage mako, anopinda mumafinances ako, anopinda mucareer mako, anopinda muhealth mako, anopinda mumufaro wako, anopinda mueverything, peace of mind yako, zvese zvinokanganiswa izvozvo. Munofanira kumungwarira Labhani netumudhori twake. Haleluya. Ngaabongwe zvake Jacob akasvika pakurwirwa naMwari kusvika Labhani ane chityiso chekumusiya. Haleluya. Labhani akaita chityiso akamusiya. Eh, handizive kuti nguva yedu I think maybe tozopedzisa musi weTuesday. The last chapter yatachifanira kupedzisa iyi. Ndiri kuona nguva yedu yati fambei. Haleluya. Tingasumuke tiimbirwe tirumbidze Mwari nekuda kwezvataitirwa. Haleluya. Tichikudza Mwari nekuda kwemharidzo yatapiwa. Ishe varopafadze mashoko avo. Umwe neumwe anamatire upenyu hwake. Kuti Labhani takacheka ukama hauna mvumo yekuteera in my marriage Laban hauna simba in my finances hauna simba in my health hauna simba in my career hauna simba in my peace of mind in everything that I do hauna simba in my ministry hauna simba pazvipo zvangu kana chii changu pavana vangu Laban hauna simba pavazukuru vangu Laban hauna simba. Laban anofanira kuudzwa nzvimbo yake. This is a line that I'm drawing. You do not cross this line, Laban. Even nyangwe ndikazofa line rino iri haricrosswe. Handi ndozvavakabvumirana naJacob. Kutanzi nyangwe ndango ndisisipo kana vana vangu haufaniri kuvaguma. And haana kuzombonzwikwa futi Laban pamusoro pake. Ndopakaperera kutaurwa nezvaLaban ipapo. Haleluya. Dai Mwari vatirangarira umwe neumwe ari mumba muno, Mwari amuropafadza umwe neumwe ari mumba muno, Mwari vamupa simba rekukurira Labhani wake nekudimbura once and for all. Everyone who walks in through those doors, everyone who comes into this ministry, Mwari vamupe simba rekukurira Labhani. Nekudimbura futi cheka ukama naLabhani. Haleluya, praise the Lord.